Sikanyisa umhlaba wonke ngevangeli. uJesu Usiphile ukukhanya thina ngencwadi eyingcwele yona. Sokhanyisa kuze kube sekupheleni. Ngakho-ke Khanya, lapho okhona wena. Ukhanyele iNkosi-ke wena. Ngemisebenzi emihle sizokhanya, sikhanyele insuku ngensuku ize ifike iNkosi. uJesu Uye ukukhanya kwezwe lonke, wakhanyisa phakade. Ukukhanya kwakhe kuyimpilo engcwele. kumele Sikhanyele kuye sonke, sehlukane nesono thina. Wasipha ukuphila okungapheliyo. ngakho-ke Lapho okhona wena. Ukhanyele iNkosi-ke wena. Ngemisebenzi emihle sizokhanya, sikhanyele insuku ngensuku ize ifike iNkosi. ekhaya Sizophiwa imiqhele thina ekhanya wenkanyezi. Ekhanyisa okwedlula lona ilanga. uJesu Wayibeka emakhanda ethu sesinqobile thina. Sinqobe ngenxa yokukhanya kwezwi lakhe. ngakho-ke Lapho okhona wena. Ukhanyele iNkosi-ke wena. Ngemisebenzi emihle sizokhanya, sikhanyele insuku ngensuku ize ifike iNkosi. ngakho-ke Lapho okhona wena. Ukhanyele iNkosi-ke wena. Ngemisebenzi emihle sizokhanya, sikhanyele insuku ngensuku ize ifike iNkosi. ngakho-ke Lapho okhona wena. Ukhanyele iNkosi-ke wena. Ngemisebenzi emihle sizokhanya, sikhanyele insuku ngensuku ize ifike iNkosi. ngakho-ke Lapho okhona wena. Ukhanyele iNkosi-ke wena. Ngemisebenzi emihle sizokhanya, sikhanyele insuku ngensuku ize ifike iNkosi. ngakho-ke Lapho okhona wena. Ukhanyele iNkosi-ke wena. Ngemisebenzi emihle sizokhanya, sikhanyele insuku ngensuku ize ifike iNkosi. Lapho okhona wena. Ukhanyele iNkosi-ke wena. Ngemisebenzi emihle sizokhanya, sikhanyele insuku ngensuku ize ifike iNkosi. Hallelujah. What does it change? Akathuma Abrama kunopira mwana wake Isaki anga arieka. Maria akatuma Abrama kunopira mwana wake Isaki anga arieka. Aliatati Abrahami tarana
vese nomwana wake Isaki ndokubvunza baba mubvunzo uyu zvese tava nazvo zvechibayiro asi gwayana riripi Abrahama ndokupindura kuti Isaki Mwari achaona nezvegwayana vakafamba dzimara vanosvika vakavaka oritari Abraham akasunga Isaki ndokuda kumubaya sokutaura kwaMwari musiki ingirozi yaMwari yakabata ruoko ndokumutondedza gwayana vakafamba vese nomwana wake Isaki ndokubvunza baba mubvunzo uyu zvese tava nazvo zvechibayiro asi gwayana riripi Abrahama ndokupindura kuti Isaki Mwari achaona nezvegwayana vakafamba dzimara vanosvika vakavaka oritari Abraham akasunga Isaki ndokuda kumubaya sokutaura kwaMwari musiki ingirozi yaMwari yakabata ruoko ndokumutondedza gwayana Musoro wenyaya manhero anaya unoti weduwe tiri kumwa mapiritsi asiriwo. Mwari watibatsire. Kana wakada kuisa kuchirungu iti we are on wrong prescription. Mwari watibatsire. Mwari watitungamirire. Nemhaka yei kunanzi good morning asina kuwana good afternoon anga atozorora. Kuna awana good afternoon asina kuwana good evening. Kuna anogona kuzowana good evening yanhasi asingawani good morning. Nekuti nguva yake yeupenyu yakwana, mazuva ake paupenyu aringana. Asi Mwari wotendera iwewe neni nematadziro atinoita katsvinyiro nekatukiro. Mwari wotitendera kusvika pausiku hwanhasi nekuti anoda kuti tiponeswe. Ndofarira umwe anotaura anoti yesterday was stupid. Tomorrow may never be mine, but today is my day. Nezuro waiwa upenzi. Remangwana paMwarisi rangu. Asi rangu chairo ndinhasi. Saka shandisa zuva ranhasi kuti uponeswe. Amen. Sangana na Kristu uropafadzwe. Takaona kunaka kwaMwari kuti Mwari paakasika munhu achimuisa mubindu reEden, Mwari wakafunga kuzvisika, because Bible rinoti akasika munhu nemufananidzo wake, akamusika nemufananidzo waMwari. Saka Mwari kana achiona munhu ari kuona mafotos ake. Alo chechi yaMwari. Saka Mwari paaiona Adamu aizviona ari Mwari in physical being. Aizviona Mwari pachake. Regai ndikudzorerei kumashure zvishoma kweupenyu. Kuna anambuya vari panapa wakakura kuchine mafotos. Waiti ukadanana nemukomana wako tendere, waisatumira kwangu sina WhatsApp, waitorwa yainzi snap kana kuti picture, yoiswa muenvelope pavilion, yonamwa yopiwa postman, osvitsa opa mukomana mapikicha abva kumusikana wake. Saka musikana wainjoya
aita akafunga zverudo rwake waipedzera shungu pamapikicha onyemwerera pikicha isingagoni kudzorera. But Mwari hana kudaro manje. Wakaita pikicha inoti akanyemwerera ari Mwari, iyo inonyemwererawo. Saka Mwari wakada munhu zvakadaro zvekuti wakafananidza munhu naiwo. Wakabva wamupa nesimba. Panondinakidza nekundifadzira kuna Mwari, anoti apedza kusika munhu anoti maintain and replenish the garden. Idyai mufare muri mugarden. Saka kunakirwa kwaAdamu naEvha kwanga kusina chirwere. Kufara kwaAdamu naEvha kwanga kusingakuwadzisi. Hakuna aisara akatsamwa nekafariro kemumwe. Waiti kana wachifara wese wairara wachifara. Hakuna aigodorwa nekafariro kehama. Nemhaka yei? Nekuti wanga wakapfeka glory yaMwari. Maiziva here vana vaMwari kuti mugarden of Eden Adamu naEvha waisadya nekuti wane nzara, but waidya because of feeling. Kungofila toda kutodya wotodya. Because mbiri yaMwari nesimba raMwari ranga riri pana Mwari. Ranga riri pavari. Chiteerera mwana waMwari zvaiitika zvakare kumafotos akudhara. Saka waizoti chigowa karambana nemusikana wacho. Musikana nekuti haagoni kukurowa, haakwanisi kukurwisa, waipedzera shungu pamafoto. Saka aiita sei? Aibaya mafoto neminzwa oaturika panzira yekuchibhorani achizama kukurwadzisa nekukunyadzisa because wandiramba. Ndiri kurewerei nyaya iyi? Kune mumwe akadhivhoswa kudenga nekuda kwehunhu hwake. Ndokubva adzingwa kudenga ndokuya panyika. Saka iye hagoni kurwana mudhara kudenga, unopedzera shungu pamafotos ariwe nemi. Ndopanopedzera shungu. Because kuna mudhara haakwanisi. Saka picha yaigona kudamburwa nepakati, asi hauna kudambura mukomana achimupenyu. Ipikicha. Pikicha yaigona kubviswa musoro, yosiwa chimutumbi, asi hauna kubvisa musoro wemunhu achimupenye ende haakudi. Saka ndo zvakaita wakaipa. He was divorced in heaven. Ndokubva auya kuzopedzera shungu panyika. Ndiri kuti kusafa kwatiri kuita wana waMwari inyaya yechitema. Mufaro waiwepo mugarden of Eden. But kune munhu ane pfungwa inenge yawamatanwire. Wamatanwire wakaimba song wakati dai wasiwo nyika ingaida iri yedu. Tiri kupfuma pana Lamentations 5 verse 7. Madzibaba edu akatadza, iwo hawachipo, isi takatakura zvakaipa zvavo. Saka chatakagarira pano kubvuma kuti Adamu akatadza, but Mwari tipeiwo simba rekuita zviri nani. Ndo zvatakagarira pano. Iye haisisiri yeblame game yaAdamu, yako iwe neni. Hona nyasha dzaMwari kunaka kwadzo. Mwari anoti the wages of sin is death, Roma 6:23. Dai Mwari waitonga nyika semafungira ako, kungadai kusina mupenyu. Because taifana ngoti chingonyepo ubva wati DC. But Mwari haadaro. Mwari unotiitira zvakanaka. Saka ndoda muone chitema chakati roba, chikati paradza, nanhasi chinotiparadza. Genesis chapter 3 pavhesi ya 17. Simuka uremekedze chirevo muna waMwari. Chapter 3 verse 17. Come on. Kumunhu akati kumunhu, zvawateerera izwi remukadzi wako, ukadya muti wandakakurayira ndichiti usaudya, nyika yatukwa nemhosva yako, uchadya zvayo nekutambura. Come on. Upenyu hwako. Yes. Ichakuberekera minzwa nerutumba mbewa. Iwe uchadya miriwo yomusango, uchadya zvokudya neziya rako. Yes. Uchidzokera kuguruwa wakatorwa pariri. Saka dai nyika yanhasi tendere yaiziwa pane dambudziko, yaisamwa mapiritsi asiwo. Nyika yanhasi inofunga kuti science ine solution. Wakagara pasi, handisi kuti sangano regedzai kuita pfumvudza, but solution yekuguta haisi pamakomba epfumvudza.
solution yekuguta iri pakusiya chitema. Vanhu vari kunogara maworld summit honzi tiri kuita summit yeclimate change, but havasi kuziva kuti climate haisi kuzvichinja, iri kuchinjwa nekatadziro kedu. Chokari kuramba kachichinja climate. Rega ndimbouya kumba zvishoma. Kune presidential scheme inouya kuno, amen. Inouya yopa mbeu yemapfunde. Presidential scheme inouya yopa mbeu yekuti urime. But iwe unobatwa nehawi yekumwa Pepsi namabiscuits, wotenderera muvillage nechisaka chawapiwa kuti urime ugozoita gore rese uchidya. But nemhaka yechiwi chiri muropa unotakura kasaga kembeu wotenderera nako muvillage wopiwa $5 wodya mabiscuits nekumwa Pepsi, wopedza gore rese uchitambudzika. Saka chitema zvachinoita hachirambidzi chinokora kugashira zvakanaka, asi hachimutenderi kushandisa zvakanaka. Chitema hachina problem kuti upiwe mari, chinokupa. Satani anokutendera kuwana mari, asi hakutenderi kuishanda muzvakanaka. Halo chechi yaMwari. Ndosoka chiona kuti zviri nyore kuti mukadzi akasvika samapfunde apachuru anoitwa $4 mabiscuits kutoenda pana vamwe mai, utofamba uchidada ndini kamukadzi wacho wechipiri wamukosera. Ndo zviri upenyu. Mwari unokupa beauty, wakupa zvakanaka kuti uite yako imba, but beauty nokufurira kuti mukadzi wechi5. Saka teerera mwana waMwari, zvanzi naMwari chiri kukukanganisai haisina chairi kuzvipandukira, hakusi mamiriro ekunze ari kungoshanduka. Chiwi nyika ichaburitsa minzwa nerutumba mbewa, zvoreva kuti panyika hapachawaniki comfort, hapachagariki zvakanaka. Saka kusanaya kwemvura kuri kubva pamaitiro ako ini newe. Kararamiro katiri kuita kanorwadza kari kubva patiri ini newe. Zvakaipa zvivi ndo zviri kutitambudza, ndo zvativigira dambudziko. HIV haisiri yapedza 1, shuga haisiri yapedza 1, BP haisiri yapedza 1, chapedza 1 chitema. Chitema ndo chatiparadza, chiri muropa, chiri munyama. Tiri vatadzi, zvikanzi kudini neshoko, famba tinzwi. Romans chapter 3 verse 23. Verse 23? Yes. Nokuti vose wakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Amen. Bhaibheri rati wose. Wose webhaibheri ndinomuda. Haana creed, haana color, haana type of skin. Kana maChina achifa, maZimbabwe ari kufa. Kana varungu achifa, watema vari kufa. Zvikanzi wose wakatadza wakasasvika pakubwinya kwaMwari. Saka zvinorevei? Simba reumwari raidiwa naMwari kuti munhu ararame nekusingaperi, achifara nekunakirwa, achireplenisha nyika, rabviswa nechitema. Halo chechi yaMwari. Regai tifambe tinzwi, zvanzi kudini? Genesis chapter 5 Saka ndoda kuti muone verse 27. Mwari unotinyemudza pfungwa yekuti munhu unofana kurarama. Tarisa pana Genesis chapter 5. Toda kungoronda murume akararama makore mazhinji kupfuura vamwe. Ungoona kuti Mwari aida kuti munhu ararame, ave neupenyu hunenge hwaMwari husina nzuu, hunopera mangwana. Iye zvino munhu wese ari panyika ane expiry date, ane zuva rake rekubviswa panyika achidzokera kuguruwa. But ranga risiri zano raMwari. Saka Mwari unongokupai nzwisa yemumwe chete. Anoita sei? Chapter 5 Genesis. Yes. Verse 27. Verse 27. Mazuva ose aMethusela akanga ari makore ane mazana mapfumba amwe namakumi matanhatu namapfumba amwe, akafa. Muri kuona here munhu akararama uyu? Bhaibheri ratanga ane makore mazana mapfumba amwe nemakumi matanhatu nemapfumba.
Methuselah lived for 969 years. Nearly 1,000. Kana kuri kumedzi dzedu dzekuprimary tongoti the nearest whole number 1,000. Saka Methuselah anorarama. Ndo yaiwe shungu ya Mwari kuti munhu anofana kurarama ende nyika yaiti kwanira tese wapenyu newakafa dai chitema chisina kuya. Taidya tikanakirwa tikaguta munhu wese aripo. Taisafara kuita dzinza rekuerenga pamakuwa chigowa. Unakwenda kwedu kwa Mkosera kudohoko. Unotosikoona gwara wamwe sekuru wa Mkosera waiwa first name yao yawe shona wainzi bota remhunga. Unaona yakanzi born 18 something, died 18 something. Kuchaita makuwa kwedu kutinoti enhara eparuhare. Anorigwa munhu akagara akaita kurongwa matombo ari makuwa eraundi. Akare dzinza nhasi takuita rekuerenga pamakuwa. Takuerenga wakuru akatitangira tichiwerenga mabhonzo asisina basa. Ranga risiri zano raMwari iroro. Zano raJehovha taifana kutomira kuita line kubva kumukuru kusvika kuna aripo. Tichifara tichionana. Pati Mwari unotsamwa zvakare nekutadza kwemunhu. Chitema hachina kumira. Chakaenderera mberi. Ndobva Mwari wati kudini? Pana Genesis chapter 6. Genesis chapter 6. Chapter 6. Yes. Verse 3. Verse 3. Eka. Papo Jehova akati, mweya wangu haungarambe uchigara mumunhu nokusingaperi, zvaari wenyama wake, mazuva ake ose namakumi mawiri. Panotoshamisa. Methuselah 969. Chitema vacharamba chichipinda. Ndobva Mwari agumbuka akati ndorijusa futi makore. Unozakana kune chinhu chinorwadza Mwari kuona munhu ari muchitema. Kana kuine shungu dzaMwari zvekuti dai Mwari achinzi anorara chaigona kushayisa Mwari hope is how can I separate men from sin. Ndoparadzanisa seiko munhu echitema. Ndo shungu dzaMwari nehondo yaMwari. Ndoburitsa seiko munhu muchiwi, munhu wangu ararame upenyu hwandinoda. Saka hanzi Jehovha Mwari akazvidemba pakusoro pekuita munhu. Akati mweya wangu haungarambe uchigara mumunhu, zvaari wenyama wake. Saka tarisai vanhu vaMwari, quick mathematics. From 969 to 120 pakabviswa how many years? 848 dzakabviswa. Nemhaka yechitema, nemhaka yekutadza. Hazvina kugumira ipapo, akabviswa futi. Psalms chapter 90. Chapter 90. Verse 10 to 12. Verse 10 to 12. Mazuva makore edu anosvika makore makumi manomwe. Eka. Kana tine simba makore makumi masere. Asi kunyangwe achikudzwa, yes, ndiko kutambudzika nenhamo bedzi. Yeah. Nokuti gare aenda, nesu tabhururuka taenda. Yeah. Ndianiko unoziva simba rokutsamwa kwenyu? Inzwai vana vaMwari. Tamboona makore ari 969. Ndobva aenda pa 120. Ezvino arijuswa. Aiswa pamangani 70 kana 80. Pabviswa mamwe 40. Inzwai vana vaMwari. Chitema chakaipa chinoparadza. Chitema hachiunzi rugare. Ndosaka uchinoti chitema zvachinoita manje. Murume anosenza nemwoyo wake wese. Ouya nemari yacho kumba okupai. Owa murume akawimbika. But because mukadzi wainaye mutadzi, anonyepa kuti mari hamuchina, aine yake akasungirira, mai watombavha kumurume wavo. Ndo watoripo wakadzimbavha panapa. Mozera kuti kune vana vari panapa kuti ukamutuma kumashops, shuga yake inogara yakakwira kuti asare nekachenji. Chiri kurwadza mukomana uyu chitema. Ichi hachishandisirwi shamu, chinoda Jesu. Hachidi shamu yega, pamusoro peshamu chinoda Mwari. Ana kugumira futi pa 70. Verse 12. Anobviswa.
tidzidzisei kunyatsoverenga. But uri kuonere kuti ku Eden, tizviwanire moyo ku wakachenjera. Eden Adamu anga sina basa nekuverenga mazuva. Ndautiona kuti chitema chino confuse. Pa birthday, do you wish, is it correct to wish Mukosera many more? Iko zvinomukosera ane 46 years. Maybe mugano wamukosera is 70. Saka ararama nje api mazhinji araramwa kungoshandisa vhesi re70 years. Araramwa namukosera nde mapi ararama neasara. Araramwa ndo akawanda. Saka udaona chitema chino confuse. Patinofanira kukuimbira kuti shandisa zvakanaka makore awasara nawo. Tinoti wish you many more. Izvi watosara pamwe ne5. Chitema chinotipa confusion. Mwari anogumira ipapo Psalm 55. Verse 23. Verse 23. Eka. Asimi Mwari muchawaburutsira kugomba rekuparadzwa. Vanhu vanokarira ropa nevanonyengera havangapedzi hafu yemazuva awo. Wagara pasi. Manzwere zvare wane shoko. Hanzi naMwari kanyengerero kamakuita nemanyepera amakuita nemadirenye eropa hamusvika hafu ya70. Atarisa kabvisiro kamunoita nhumbu muchiparadza ropa. Iwo wapfana wacho wachinyengera. Wapfana mazuva vanonyengera. Mwana wemunhu achinyengetedzwa, kutambiswa. Munosati kurarama munyika inowapfana who abuse, use and refuse. Anokuseenzesa okutambisa okurasa. Haana basa newe. Haaiti shungu newe. Zvaida pauri azwana. Saka kana akapedza kuvata newe, anonyora pa status yake WhatsApp, what's the reason of buying a cow when I get the milk free? Mombe ndinoidi mkaka uri wemahara. Tiri kurarama newapfana wanonyengera. Wane moyo inochita basa rake kunyengera nekunyengedza wana wewani. Zvanzi naMwari ita hako asa hupedza hafu yemazuva ako. Tinawo kawasikana wacho ane mabirthday 33 pagore. Kangoti kanganwei. Be rikuzaira kuti next week birthday rangu. Rukundiitira chii? Ada totombonderesa kuhoti. Mbondipinza ku Hot Springs. Akana padhuze akana alright. Kana chingokwanisa tongonoona hedu bechinafu. December akunokwana anoita rimwe birthday. Tiri kurarama nevanhu vanonyengera. Amen. Ipo panapa panoona wakavharwa mari dzema license wakagara panapa. Tiri kurarama nevanhu vanonyengera. Ende vamwe vanyengeri vacho vari pano. Hamunoziswa here kuti ichokwadi. Uye zviriko kuti kune mwana anorerwa mushamusi make. Wekuti kana akanyanya kunetsa nekuchema unonyararidzirwa mumadziro memba. Chinyararai tembo munonetserekwa nekwachirandawa. Watadze vari kukuchengetai. Tiri kurarama nevakadzi vanonyengera. Wane mwoyo isisina tsitsi. Vanonyengera. Zvikanzi kana vakaramba vachinyengera havasvitse 35 years. Chingonotarisa pamakuwa chero ari kuno. Unongotarisa kuti ama 2000 iri kuzadza makuwa. Shona yedu yaiti chirere chigokurerawo. But yakachinja shona iyoyo. Yakuti chizvare uchirere uchivige chinofamba manje. Ndo zviriko. Ndo zvatokuraramika. Izvino ukatochemberesa unonzi unoroya. Izvo akazvibata Mwari akakunzwira tsitsi. Akakupa mazuva nekuti unodzoka pamurayiro nekuda kwaMwari. Kuchembera haisi saini yeuroyi. Mwari wakapa upenyu. Pati kurarama nevanhu vane mwoyo inonyengera, vane mwoyo yakanyengereka, vanofunga kuti upenyu hwavo mapiritsi nemumishonga. Mwari ngaatibatsire. Chinzwa futi. Tanga tiri pa 35 years. Ona achibviswa futi. Job chapter 36. Job chapter 36. Verse 14. Verse 14. Vanofa vachiri waduku. Upenyu hwavo hunopera sevasina kumborarama. Manzwere zvarehwa.
wanofa wachiri waduku. Kanotozvarwa kwa Mutarasa akasviki kwa Pachakohwa 60 kilometers akasviki katofa akuchina. Wanofa vachivadiki, upenyu hwavo hunopera sevasina kumborarama. Chitema chakaipa vana vaMwari, chitema chakaipa. Chimbofunga kafungiro kaunoramba uchita kufunga kuramba uchifunga zvekunyepera mukadzi wako. Unoziva chakaipera kunyepa, ukanyepa nhasi unofanira kuramba uchinyepa kuti nhema dzako dziite sechokwadi. Rega ndikutaurira vanhu vaMwari, nhema kana dzikataurwa 100 times dzoramba dziri nhema. Saka Mwari ari kuti iye mungwaririre chitema chiri mamuri, muchatadza kurarama, muchararama sekunge musina kumbowapo imakavapo. Tatonewa mwana watakatokanganwa watakapiwa mwana naMwari akangofa ine 2 years. Ndainetseka kare kuti but sei wana wadiko wachirwara, sei wana wadiko wachifa. Ndakanzwisisa ndadzidza nyaya iyi kuti chitema chinouraya, achina zera, achina size. Bhaibheri rangu rinoti rufu rwakapinda nemudzimba dzemadzimambo, rukapinda nepamawindo emudzimba dzemadzimambo. Rega ndikotorawo pfungwa iyi, hadzisi politics. Tine mutungamiriri watakamboita muZimbabwe wekuti chero nemukadzi wako muri kuno kuChakohwa maisataura nezvake. Ngoti waMugabe makarara, mai vakubvunza kuti baba mashenya here, shenya here. Warume wairema, mukuru aityisa, aisataurika chero uri mugadheni uri wega mumatimati. But rufu rwakapinda mawaMugabe wari pasi. Tine varume wakaita sana Hitler, varume vakarwa hondo dzakaita 2 pasi pezuva. Vamwe vanonyora imwe theorem vanoti hanzi chero mai waHitler vanga vachembere, kwakatsvaga mabhodhikati kuti chengetedzai mbuya isaita nhumbu ikazvara mwana anenge uyu nyika inoparara. Varume vainetsa asi vari pasi. Mwari ari kuti manhero anaya chitema hachina mbiri kana umambo unofa. China mbiri chitema, hachina basa nesaizi. Chitema chinouraya. Hachina basa kuti wakapiwa mota nyowani. Pane kari yokanembwa panhamo ndinokada tendere. Kanonzi embwa mzinhamo. Kanonzi wanamai toenda kumusha wiki. Kuna Mwari hakuna ndinemba yangu. Nyaya iri kutaurwa paya ndeyekufa. Hazvina mhosva kuti ngoro ichinyowani munofa iri nyowani ikashanda panhamo. Hazvina mhosva kuti bhara riri munzira muridzwara anofa bhara risati rasvika pamba. Chitema hachiziziwi, but munhu ndo paanochida. Tarisa chitema kukura kwachinoita nevana wedu. Ipapa kacheche kachiri kutoyamwa asi kanoziva kuti kuruma kunorwadza. Kachitoyamwa kanokuti ngako kutarisa so dzazvinzwa here. Takazarirwa muzviwi, kuita zvakaipa ndo ushasha. Language yakanogona kutanga kuziva kutuka nemaziso, kaudzwa nani kuti kutsonya ziso kutuka. Chitema chiri munyama. Ndipo unotoona wamwe mai wakasvika chaizvo, wachida kutochengeta mwana iyeye nebhatani. Kanoiswa zishinda kuiswa nebhatani ichita unge bhande unge wachi riri muchiunu. Konzi bhatani rinondichengetera chii? Pati kama mumochari mune mukweshwa werume une sheti nemabhatani tkorufu, atadza sei kumuchengeta? Pamwe mukweshwa uyu ritori bhachura, rimwe bhatani rine shinda yepingi, rimwe rine shinda yepepo, dzirimo mumochari remabhatani iwayo. Anochengeta ndiMwari. Ndiye ari kuti manhero anaya chitema chinokuparadzai. Siyanai nezvakaipa zvinoparadza. Ndosaka muchiona kuti tine varume vakagara panapa nevakadzi vanonyepa, vanoreva nhema. Ukanzwa munhu akakuti mangwanani atopedza kutaura chokwadi. Ukanzwa kuti hopedza ndarota zvatotanga. Tine vanhu vanonyepa.
shungu dzavo neupenyu kunyepa. Makanzi muda kupawa mamosikito nehurumende kaimo. Ukanyoresa nevana vari kuHarare kuti unogara nawo kuno kuchakohwa kuti mamosikito neti awande. Wapedza kupawa mamosikito neti unokukuzisa howe murwizi. Ndozvinoita chitema. Chine humpipindoka, chine me first, me best, me most. Zvese zvinofana kuuya pauri, zvese zvinofana kutanga. Kukanzi kwakukoreswa mabagwe, nyoresai mupiwe chikafu, munhu anonyoresa nevana wakafa. Ndozvinoita chivi. Kana chiri mauri, chinozvipa kuzvitutumadza nekukudzwa kusina maturo. Unonyazoziva kuti muvhireji jemba rako ndo rinochera makuwa. Asi unotoda dare rekuti ukumbirwe jemba. Kurongerwa kunzi ndiani watingatume kwa Mukosera kufoshoro, kurongerwa dare. Nemhaka yei ukaona usingagoni kubatirana vamwe muvhireji, zvakaipa zviri kukurwarisa. Kuna ari kurwara guma ari pasaidi pako. Ngoguma yaya watoguma murwere. Dziri kutorwara. Taizoona tichikura chitema chakaoma. Wasikana watakakura nawe sakakura chirerwa nambuya tiri 14 wazukuru. Saka taiwe na wasikana 2 pa 14. Saka wasikana ndo wainyanyobika nekupakura. Saka zvavaiita sekuru chinokora. Waiti kana wapakura pakura osiya umwe muriwo pasi muchikari. Horidza matama echikari nespoon. Kwerere kunzi hamuchina uma hamuchina zvapera. Kuitira kuti kana vakusuka vanonogutira pakusuka ndiro. Utsotsi hunotanga kare. Shona yekwedu yoti unzenza hwechembere wakatangira kumahumbwe. Tinana mbaya wakagara panapa mbavhadzana mai. Mwana anoenda kuchikora asina penzera anodzoka ane 5. Munotomuti mwana wenyu akachenjera. Aindira kutanga penzera imwe chete kutanga kwetemu. Kotemi yesani kaino mai muri kurera mbavha rimwe zuva zvichadzoka kwamuri. Amen. Kurera dzodzi. Amen. Nekambavha kamuri kutochengeta. Hakana tsitsi. Kamwe karererwe kanoitwa chitema mudzimba so. Kamfana kanonoita zvibhakera kumaraini. Dzakajairirwa aka. Kana kuri kwedu kwa Mukosera vanzi ndigonawa ndichirandu hawaitwi izvozvo. Kamani gono munhu achirera kabhinya pakachakura mai munorohwa chete. Pozika makakakudza muchikatendedza kuti kugara nevamwe kurwa. Ndizvo makakadzidzisa. Ukaona uri mai ane tsika yekuti mwana akarohwa kumarayoneti ndokupusa dzokera unodzorera. Chitema chiri kukurwarisa. Alo chechi yaMwari. Ndozvinoita chiwi. Mwari manhero anoti Israeri chakohwa teerera. Nyaya haisi pakugara maWorld Summit. Motuma waMnangagwa Russia handipo pane nyaya. Dzokai kuna Mwari. Solution yenyika inoi haisi muresearch iri mustudy. Wane problem yekuresearcha paunofanira kungostudya. Kungoverenga shoko woziva kuti nyika ichabereka minzwa nerutumba mbeu. Solution iri muna Jesu, ngatidzokere kuna Mwari. Izvozvo zvega but vanhu vanonoita 3-day summit wachispenda thousands and millions. Inzwai chero nesolution yemumhuri menyu iri muna Kristu Jesu. Teerera chinhu chona waMwari. Muupenyu nemumhuri dzese hakuna mhuri isina tete wakafa wasina kuroorwa. Chero ini ndinoparidza pano. Hakuna dzinza risina tete akafa asina murume. Ukateerera nyika nekutaura kwayo, unotambura ukaparara, ukapedza pfuma, uchiteera zvinhu zvagara zviriko, ngomwa dziriko nekusingaperi. Asi dzinoda Jesu. Alo chechi yaMwari. Mapisarema chapter 23 inoti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Ndiri kutaura navanhu vanzwisa nyaya iyi. Ukatora mbudzi inofudzwa, ukaivhiya, ukananika inopotsa yadzima mate moto nemafuta. Because inofudzirwa painoguta inonuna. But ukatora mhembwe yemusango isina mufudzi, inogara iri musango futi,
Inoti ikaona mukosera arida kuzvibatsira musango inotisa. Mbuya vari kuda kuhoza huni inotisa. Mukomana nemusikana vari kufamba vachidana nawo musango. Mukoma vari kutsvaga mombe inotisa. Haina zororo, haiti mafuta. Ndo zvakaita vanhu vanoda n'anga wakagara panapa. Uchingonzwa nguva diki nzamanya pachipinga apa. Paita sekurundunge. Paunosvika paWengezi unotonzwa mubhazi marume achitaura kuti varume paKremboni paita sekurubhanda. Uchisvika paKremboni unonzi kwaMutoko kwaita timani moto. Usati wasvika paMurewa Senda unzi dzokera kuchitungwiza kuna madzibaba mukosera. Teerera mwana waMwari. Anofudzwa naMwari anoti Jehovha wariko ndipei hope. Madhimoni ariko ndipei hope. But anozvifudza nenjere dzake haakori. Muripo vabereki munotumirwa vana nemari nevana vari kuHarare muri panapa, vana vari kwaMutare, vamwe vana vari Chiredzi. Zvinoita kunge vana vasingakuchengetei, but hamukori nekuti hamubudi mun'anga. Munongogara makafamba. Pamaifana kumwa drink namabhisiketsi ane krimu muchinama mawende enyu muchinakirwa kurera, inoperera mumabhazi. Inoperera mumabhazi. Hachipi zororo pamunhu. Hachikuzorodzi. Chinomeka sure kuti unofamba nhando ende uchagara uchingogunun'una nekuchema. Koita vamwe vana vakatogara panapa vamwe wacho. Mapenzi ewana. Mai nababa vaikuchengetai vari 2 muri 9. Asi muri 9 hamugoni kuchengeta shirikadzi 1 yasara. Mai wakaisa please call me. Naye mai, mabva maisa please call me nyanyadzi kwakadiko. Handiti riri kungopiso here koko sezvari kuita kuno. Manga mati izvi mai washuwawo kubereka. Rega ndinzwe kuti wazukuru wakadini, but because mwana akazva ari muchiwi unobvunza mai zvisina musoro. Shona yekwedu inoti chauya mwana wayo hamabvunzi kuti munodzokera rini. But ime hama ichingosvika pamusiwo munobva matanga kuti ndimizve mune mari dzemabhazi wana tete. Tete munofamba. Haiwa umwe munoiziva mari munayo zvenyu. Izvi tete vari kuti rega mbonoonewa muroora nevazukuru. Mushungu dzabata dzemhuri, but ari kushanyirwa mutadzi. Hazvigashiri. Kumwe kuti maakusiya makiya madhowa mwene washanya. Handi kuti kuno kuchakohwa kune mbavha stereki. Actually ukatona pakunzi mai sara henyu muri pavhuranda apa timbokiya dhoo. Neimwe nzira watoti mai ndimi mbavha yacho. Tikasiya madhoo edu akavhurika, hatisi kukutrustai muchembere. Ndo mararamiro ari kuita vanhu vari muchiwi. But chembere inenge yauya yakwira bhazi kubva kwaHonde ichizvuwana nenzungu dzayo. Ndoenda chakohwa ndinopa zukuru nzungu. But muroora anodira muteireti oti dzinorwarisa wana. Zvinoita chitema. Teereresa munhu waMwari. Hakuna, thank you so much. Hakuna enzwa dzidzisa vana kuti mbuya wanoroya. Hapana asingazoiti wamwene. Munhu wese uchaita wamwene. Kana wamwene wati chembere ucharoyawo. Iwe choro nechifumuro usingazivi. Kana kutokwiza sauti petsoka ugoni. But ichasvika nguva yekuti uchanzi unoroya. Nemhaka yei? Nekuti uri kurerera wana muchitema, hawana basa nehama. Imafana wanhasi wabereka wakati kumunga kunepwa musati dzakamera mabvako. Kumunga kunaipwa. Shona yedu inoti regai ibvire mumuti matamba haguchwi. Taita problem nevana vanogocha matamba. Enda kuchikoro unodzidzawo. Uwane form 4. Iwe unosvika challenge teacher ane degree. Iwe certificate rawinaro chete muupenyu ibhethi. Haina ndiro ine munasiri mubereki wangu manje. Unoteta mbiri pachako hai. Sekunzi hawe kwaninga harowi. Wadarireko mufana kuita manhinga anenge zizi. Parabhururuka shiri dzese dzinorira. Dzikama. Shona yekwedu wanasikana inoti kana watumwa kuchikoro enda unodzikama. Usawa nemanyemwe ehwiza. Kusaziva kuti kubhururuka hushama kumara ndokupfeka. Dzikama. Takutuma kuchikoro kunomirira mhuri.
yekwamundonda, enda unoratidza kuti tinorayira. Kwete kunoita mbiri yekunzi maimponesi uri form 2. Wanodzidzira upombwe wanotangira pauri. Form 1. Pythagoras iri kukuvhiringidza. Unezoti wafana wanhasi chitema chiri serious chigowa. Kune wafana wanogona kunyora tsamba yemusikana ine chirungu chiri correct but composition haagoni. Zvinoita chivi. Chivi chiri so dangerous. Verenga tinzwe munhu waMwari. Verenga tifambe. Jeremiah chapter 17 verse 5. Verse 5. Zvanzi naJehovha. Ngatukwe iye munhu unovimba nomumwe munhu. Munhu unovimba neumwe munhu. Unoita nyama ya munhu ruoko rwake. Uno moyo unotsauka kuna Jehovha. Nokuti uchafanana negwenzi renje. Come on. Hangaoni zvakanaka zvichisvika. Asi uchagara panzvimbo dzakaoma kwazvo murenje. Munyika yebare isingagarwi nevanhu. Alo chechi yaMwari. Hanzi ngatukwe munhu anovimba nemunhu. Mozati pana vane BP panapa nekuti makavimba nevanhu. Shuwa tete wanga ndidaro here. Wane shuwa here. Wamwenye hamutokotsiri nezvamakaitirwa. Mwari ari kuti chituko chiri pamuri nekuti makavimba nemunhu. Iwo masitenze muno muchakohwa chaiwo. Ukavimba nemunhu unonyura. Iyo kanzuru iripo. Mwari ari kuti usajairire kuimba nemunhu. Chero mese musawimbe nene nekuti ndaparidza. Tarisai kuna Jesu. Munhu ane karwariro kake. Unoita 35 years une mukadzi mumba. Pati mukaburana unonzwa kuti chirando hamutizivi zvakanaka. Ende ari kurewesa kuti mafuta anogona kuchinja mission yekukanga nyama akakanga munhu. Ari kutorewesa. Mvura inofana kuundura huku but inoundura baba. Ari kurewesa. Saka Mwari ari kuti chero ukazorarama murume wako mude asi pamusoro pazovimba naMwari. Mukadzi wako mude asi pamagumo wimba naJehovha. Ndakamboita wazukuru wangu wanga wari mbavha wese. Murume nemukadzi. Dzaiwe mbavha. Saka murume aipinda mudura. Opima mapfunda ake. Oenda nawo mutaundishipo otengesa otenga ngotore doro. Mukadzi aipindawo. Otengesawo mapfunda ake. Otenga Pepsi namabhisiketsi. Paizopera gore wanenge warumwa nenzara vakutambudzika. Saka takazosvika pakuti solution munhu nemunhu ngaite key. Padura ngapaite makey mairi. Munhu nemunhu ogara nekey yake usaise pasi. Kana paine munhu kana makuda kugaisa mapfunde ekudya mumba kinurai mese padura. Mogutsikana kuti mapfunde abuda munomu ndeesadza remba muno. Because wese murume nemukadzi imbavha. Ndopa inopedzisira yasvika kuti key yake. Pana vamwe wakatodaro. Hautotrustiki. Chitema ndo zvachiri. Saka upenyu hwedu hausi mu HIV. Dambudziko redu harisi mu BP kana mushuga. Riri muchitema. Ndopa nenyaya. Famba itinzwe. Verse 10. Ini Jehovha ndinonzvera mwoyo. Ndini Jehovha ndinonzvera mwoyo. Ndinoidza icho. Kuti ndipe mumwe nemumwe sezvakafanira mugariro wake. Uye zvakafanira zvibereko zvamabasa ako. Mwari mutongi wakarurama. Hanzi naMwari hakuna wandinozopa zvaasina kurima. Ukarima upenzi uchakohwa jeri. Alo chechi yaMwari. Iti Mwari ndibatsirei. Uri mwana ari mukati memburi. Iti Mwari make me a blessing not a burden to my parents. Ndiite chikomborero kwete chituko. Munoseruti pana vamwe vabereki vanoita rugare kana mwana ari kuchikoro. Akadzoka pamba anoshungurudza. Kwandakaroora kwamure wako. Kune mumwe musikana akatozobikiswa imba. Ari musikana. Nenyaya yekurarirana poto namai.
kusvika mai wati mwanangu ka mashorero nematukira unoita mabikira angu mapoto ako aya bika yako. Kune wana wanoshusha. Munoziva kuti kune wana wane ubenzi hwekushuwa kuwa mwana wepa next door. Ipo pamba pavo paripo. Mwari wakatoita kuti uzvarwe mumhuri iyoyo ndo mako. Iwe a blessing in that family. Ngatifambe tinzwe. Malachi chapter 2. Eka. Verse 13. Verse 13 na 14. Munoitawo izvozvo. Munoitawo izvi. Munofukidza aritari yaJehovha nemisodzi nekuchema nekugomera. Naizvozvo haacharangariri chipiriso kana kuchigamuchira nomufaro pamaoko enyu. Nemhaka yei? Kunyange zvakadaro munoti nemhaka yei? Nokuti Jehovha akanga ari chapupu pako nomukadzi weujaya hwako hwakanyengera. Akanga ari shamwari. Gara pasi munhu waMwari. Nomukadzi wako wakaita sungano yako naye. Mazvikere zvikiri wana Mwari. Hanzi chero mukadzana sei muchechi nekutamba, chero mukapururudza muri muchechi, nemhaka yeunhu hwenyu hwechitema, aritari yangu iyi naMwari hanzi iri mumusodzi, handikwanisi kugashira minamato yenyu. Kune munhu ari kuchemedza mubereki akagara panapa, kusvika mai wati kuzvara usina bundu riri muura. Kana pari pana Mavis ndakangosvinawo bundu raiwe muura. Hausi mwana ane chibatsiro. Pese pawaendera kumusha kwenyu unongosvikogarisa vanhu matare. Ukaona uchigwa wakanzwa munhu ini ndinofira kureva ini izwa kuti auya nenyongano. Wadirei kufa kana wataura? Ndiri mafira kureva. Zvinoreva kuti ndinofa ndataura chete. Wakarurama anogadzirisa dzinodetsa mumhuri nezita raJesu. Haarwisanisa hanzva dzine murume. Haarwisanisa vanhu muvhireji. Wakarurama anonamata muzioni wechokwadi mutekinisheni anogadzirisa dzinodetsa. Uruma range rudziwe. Unonyepa nekuita makuhwa. Unotonzi ziyana muvhireji muno. Ndiwo unoziva latest dzese dziri kutanga nedzichangopera nedziri kuuya. Ko wadi kuudza vanhu zvaKristu anoponesa dziri vanhu siyana nadzo. Zvikanzi naJehovha aritari yangu iri mumusodzi. Unomboziziva here vanhu vaMwari kuti Chigo anogona anga ari best friend yangu asi ndisiri best friend yake? Pane apanzwa here apa. Ini ndinoti tenderewe simuka muning'ina best friend yangu. Okay. Zvose zvandaita chero nezvembedru tendere ndomuudza. Because ndinoti best friend yangu. Asi tendere kana achindiona anoti ndinowirirana namukosera. Asi best friend ndichinokora. Saka tendere anoti ndikamuudza nyaya yangu ane best friend yake anonoiudza matambudziko amukosera. But zvakare chinokora anowirirana natyiwa. Saka nyaya yako ichizopedzisira yakubuda kumamumbwe emwana kuti ndosaka futi maromo ako akarowa manheru. Bhaibheri rati usawimbe nemunhu wimba naMwari. Kana ari maproblemu udza Jehovha, usaudza vanhu. Kungotenga bed spread mowa matoisa pastatus. Mwari ngaatibatsire. Zvadiko waroiwariko ichokwadi. Famba tinzwe. Zvirevo. Eka. Chapter 4. Zvirevo chapter 4. Verse 16. 17. Nokuti avavati kana vasingaiti zvakashata. Vanotorerwa hope dzavo kana vasingagumbusi vamwe. Nokuti vanodya zvokudya zvakaipa. Vanodya zokorodza ipapo. Vanodya zvekudya zvezvakaipa. Nokunwa waini yokumanikidza. Alo chechi yaMwari. Manzwa rezarehwa neBhaibheri. Muripo kana mbuya utano. Munofana kupa mapiritsi mahara asi mako atengesa muvhireji. Bhaibheri rati vanodya zvekudya zvekumanikidza. Pfuma yavanoiunganidza neukopokopo.
zvikanzi vanotorerwa hope dzavo kana vasingaiti zvakaipa. Umwe munhu anotonzwa marori ese nemabhazi anopfuura, nebhazi rekutanga riri kubva Bechinafu unotoriziva nenguva yaro, wakasvinura uchifunga zvakaipa. Katarisa zvinotishaisa hope zvizhinji zvacho, hapana chakarurama. Bhaibheri roti vanotorerwa hope nekufunga zvakaipa. Chimbofunga chakatarisa kurara nezuro manheru chii? Funga zvakaipa. Ende unogona kutofungira munhu akarara parutivi pako, murume ari kutodzirowa hope achitoita nengonono, chitoti baba ichi handina kuchinjirwa murume usiku here, ndiye here chaiwe. Munhu achifungira munhu waainaye mugumbezi zvakaipa. Bhaibheri roti vanotorerwa hope dzavo nekuda kwekuita zvakaipa. Zvino baba wandikawataurira kuti chibage chako ibva mugadheni, munhu achishaya hope, ndoda tombotengesa mimwe miguri ndoisa mari yangu pakanaka. Zvino ndikawataurira kuti chako ibva, pakaipa. Vanotorerwa hope dzavo nezvakaipa. Unotambira 50 kg yechibage, unosvika kumba ne2 buckets. Vanotorerwa hope nezvakaipa. Ngozvibvunza kuti chinondishaisa hope chii? Tonzwawo kamwana kari fomutuka ndiri kushaira mukomana hope. Akasati kamboshaira metsi dzako hope, kuti zvino ndichadzigonawo rini? Kanoshaira zvisina musoro hope. Unonzwa vana vemazuva ano achida kudadira vabereki, sitakadzidza, tatidzidzei, takuzoti isu pataikura kwanga kuina inzi mental work. Ticha vaingosvika kuti Mukosera, timetable ya7, wakabata shamu yavo, but kanhasi kanoda calculator. Unonzwa chiti vabereki vedu havana kumbodzidza, vanombodzidza. Rega ndikudzei vasikana, chembere dzakagara panapa musadzitorera pasi. Chembere idzi dzinoziva kudarika imimi. Munoziva here kuti chembere idzi dzinoona kudzika kwemukaka wako, kuti uyu hausiri musana wamai kuziva warume. Idzi chembere idzi dzinoona kutamba kwepachiuno uchifamba, kuti handi kukura kwemiri uku, kuziva warume. Usadzitorera pasi, nzombe huri yakabva mukurerwa. Usatorere mbuya wako pasi uchifunga kuti wadzidza, mofadzwa nechimufana chezwi kangodaro ichi chamunoti holy 10. Choti ndakanzwa izwi rakati ucharamba uchipisa. Wana mbuya wari pano wakatomborinzwawo, wakatombeimbirwa nzembe yangu yatorwa naNiko. Waitombopisa sezvino wakupiswa neuchemberi. Dzikamai, zvaita sei? Ndo zvinoita kurwara nechitema. Chinoda zita raJesu. 59 ndibva ndambosira umwe murume panapa. 3 minutes. Chapter 59. 59 Verse 2. Verse 2. Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu. Zvivi zvenyu zvakakuwanzirai chiso chake kuti aregere kunzwa. Manzwa rezvarewa naMwari. Dambudziko riri panyika, nyika yawigirwa chiso chaMwari nechiwi. Regai ndikuudzei vana vaMwari makaungana pano, kudenga hatisi kuzoenda nemasitei machechi. Tiri kuenda nekuteerera Kristu, nekuteerera shoko razvokwadi. Kudenga hakuendi nechigaro chekuchechi, chinosara panyika. Kudenga kunoenda wakasuka nguo muropa raJesu. Iwe muroora anodika pamusha, iwe mukwasha anopedza kuroora mwana wewanhu. Unotodya pfuma newazukuru uchingoti zvakaoma. Ratidzawo kuti une shungu. Pawambokohoma pfundo ukatengesa bhagidhi, chimboendesawo kari kambudzi. Handina vana baba asi pandimbori napo nhasi. Wanofa wakafara waine shungu. Chero usina mari, kungotenga mutsvairo muno muchakohwa, kwautotumira mai kuchimanimanuko, unogara mucharirawo. Chinzi wakabva mwana kumwana wangu uchakohwa, chero wazukuru hawautsvairisi. Rudo haruitwi nezvinhu zvikuru, chero chidiki chinoita rudo. Wakadzi dzidzai kutenda chero maigirwa matofi nemamindi.
tenda murume wako mumwe musi uchauya nenzou yese. Dzidza kutenda zvidiki-diki. Haikona kuita marwariro akadaro mhane yechiwi. Pamwe baba wangu kanganisawo saizi. Wakati mai wekwangu anopfeka 40 muri we36. Kana yasvika dzoresai makanyara kwete kuti yarambwa kupikwa iyo yamakuzondigira. Tendawo zvaitwa nagushungu. Maita jiri, maita gushungu. Asi saizi baba handiyo. Iyi ati kure. Usafarira kukomendwa nevarume mumaraini ekubasa. Nzimai makachena wena. Imbuya inochena iyi. But baba wekumba kwenyu achiti makapfeka zveupombwa handizvidi. Farira kukomendwa mumba. Usatamba raundi murume asingazivi. Umpavha nehutsotsi. Unozonzwa munhu akushaya hope natukorufu. Baba wamuka naye mai chii. Wakadzi vari pachechi pedu paZioni yepedawa kuna anoenda kudenga. Shuwa here munhu kurohwa nemari yeraundi. Inzwa munhu waMwari wakarurama unoita raundi nemba yake. Ndapana anoita BP. Jehovha Mwari unotida. Saka unoita sei sekuru kupedza dambudziko iri? Mwari wedu unoripedza sei mumaminedzi mashoma? Romans chapter 5 verse 12. Verse 12. Yes. Saka zviwi sezvazvakapinda munyika nomunhu mumwe. Paulo anoti, teererai vatendi, kana paine chinhu chanetsa nyika inyaya yechivi. Amen. Chivi ndo chanetsa. Isaiah ari kuti zvakaipa zvenyu. Halo? Zvakaipa zvenyu kwete zvavamwene. Tine dambudziko navanhu vanotaura zvivi zvavanhu ivo vaine zvavo. Amen. Tine dambudziko navanhu vanosiya zvavo zvavanoita vachitaura zvevamwe. Amen church. Saka Paulo anoti, saka zvivi sezvazvakapinda munyika nomunhu mumwe, norufu rukapinda. Saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose nokuti vose vakatadza. Amen church. Hakuna noumwe wakarurama. Okay. Amen church. For all have sinned. Navafundisi vakatadza. Sure. Navaprofita vakatadza. That's why vachirepa. Amen church. Ndo saka vachiti uyai naye timushandire. Hello church. Mafungidzira kuti vanoda kubvisa dambudziko, asi vada kumushandira. Chikonzero nokuti vakatadza. Amen church. Simuka. Hanzi napo pane zvinhu zviviri zvisingasiyani. Sin and death. Hello? Sin and saka pana sin ndo pana death. Amen church. Famba, we up. Sin, but up batch. Saka sin kana achifamba, death anenge ari mashure handei. Hello? Sin and death zvine ukama. Kutambira padhuze nechivi, uri pedo norufu. Makuva akazara vanhu, akafushirwa vanhu, avana kufa neBP, avana kufa neshuga, chakavauraya chitema. Amen church. Saka dai taienda nawo kunotorwa ma death certificate, tobva tabvunzwa the causes of death,
taisataura kuti ituberculosis, taisataura kuti icancer, taitaura kuti isini, nokuti sini inouraya. Unonzo vanofana vachiti ndine sini randinaro. Ukawa chiti ndine sini, vari kuti ndine chitema. Amen church. Ndoda kunamatira vose vane sini manhero nhasi, nokuti chadzivisa vazhinji isini. Amen church. Sini, udza kuti sini rakoda kunamatirwa. Chauraya vanhu ideath. Amen church. Chivi chouraya. Makuru ari kumbudzi akazara vakafa chivi. Amen church. John 3 verse 16. Nokuti Mwari wakada nyika. Amen church. Nokuti Mwari wakada chi. Nokudaro wakaipa mwanakomana akaberekwa umwe woga kuti ani nani unotenda arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Regai ndikuudze hama dzangu, upenyu husingaperi huri muna Jesu. Amen church. Usafira muchivi. Hello? Unoona munhu unoita nharo nechivi. Sekuru wangu wena wakati 20. Sauda kuti ndiende nepi. Tete wangu handiti watoni mwe mwana mhofu. Vane chimwe chiwa. Vane chimwe kuita game park. Vari muchivi. Manhero ano usafira muchivi. Isa upenyu muna Kristu. Amen church. Udzi wakagara usafira muchivi. Izwai vanhu vaMwari. Munotirwadzisa. Mamwe madheath atinoofficiata tichida burial. Hatisi kuviga vachene. Tiri kuviga vatadzi vari kufa vari vatadzi. Manhero anhasi toda kumbeta munamato newe. Siya kaitiro kako aka. Amen. Siya kaitiro kako. Alo church. Bhuku raJobho chapter 14 rinoti munhu wakaberekwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika. Bhaibheri robva rati tobva tajamba makamutarira mugano waasingatendegwi kudarika, kureva kuti everyone ane mugano wani wake. Taurai neni. Everyone ane mugano wani waakatarirwa nani. But taita dambudziko navanhu vaswededza mugano yavo padhuze nokuda kwechivi, nokuti vakaudzwa kuti vanotanga kufa vanotanga kuona Jesu. Iwe munhu waMwari, kukasika kufa nechitema hazvikuite kuti uone Jesu. Vachatanga kuona Jesu ndo vakapa upenyu muna Jesu. Amen church. Usanyeperwe. Usaswededze mugano nechivi. Hello church. Usaswededze mugano nechivi. Chivi chinouraya. Manhero anhasi. Ungasono ngukemu mariri posimba hamu maropa hao yapaka chitema riri posimba moropa kone semba toda kuda matamanhero anhasi. Munhu ari kuti Mwari ndipewo simba rekusiya zvakaipa. Ndoda kuda matamanhero anhasi neumwe munhu ari kuti Mwari andigone kuita zvakanaka
zvoga zvandinogona muupenyu ndinogona kuita zvakaipa, but manhero anhasi Mwari ngaatendwe. Mataura neni, ndiri kudawo simba rokusiya zvakaipa. Kana wakadaro simuka tikunamatire, simuka tikunamatire. Mumaropa haunodayo wimbasi dzvariri posimba moro pamo simba simba rinosha samoro pamo renye mon simba simba re shamisamo ropa ho mune simba muropa raJesu. Tine testimony yesimba yeropa raJesu. Mukadzi patsime paakasangana naJesu haana kuramba achiita zvaaita. Ukaona uri munhu wechechi uchidzokorodza zvichitema, hausati wasangana nesimba raJesu. Zakeo paakasangana naJesu akati handichazviita zvekuramba ndichibira vanhu. Amen church. Sangana ne the blood of Jesus Christ. Amen church. Udza munhu wakagara naye kuti sangana neropa raKristu. Rekendite ndi extend rukoko mukati memanhero anhasi. Inini ndatoa addicted mukati mechivi. Amen church. Handichatombozvigoni kuswera ndisina kuzviita. Amen church. Kana ndatotaura chokwadi ndataura nguva dzepawachi. Zvandichazotaura kumashure kunyepa. Mwari ndodawo simba raJesu. Famba manhero anhasi. Maelders angu ariko kuno kumberi. Uye tikunamatire manhero anhasi. Come here. Uye manhero anhasi. Inini Mwari ndibatsirei. Ndiri addicted munyaya yechivi, but ndinotsvakawo simba. Vose vakamugamuchira akavapa simba nokuti vakunzi vana vaMwari. Famba manhero anhasi. Ngatinamatei. Manhero akanaka Baba vari kumusoro kudenga. Izvi zvitsiga zvenyu zvamabvuta muchoto ngazvidzimwe munyasha, muvape upenyu hutsva. Kana paino vari kushungurudzwa apa nemweya yetsvina, wachirota hope dzakaipa nezvinotyisa, ngavasunungurwe nezita renyu. Chitema ngachitame pavari, nekuti havana kunyara nyika kana vabereki kana vanhu, asi wasimukira imi Mwari. Wasunungure vanawa, warwirei muupenyu hwavo. Watumwa wenyu tinotenda watoburuka kudenga kuya kuzovakomberedza nekuvarwira. Vamwe vanochiri vana vechikoro, wavhurei njere wapasi nezita renyu, nekuti wapasa examu yekutanga yekukusarudzai. Vamwe wacho pamwe havasati waroora, vamwe pamwe wakatoroorwa. Dzimba hadzina kumira mushe, marelationship acho ndefeki nekunyepa. Wapeiwa rume nevasikana chaiwo, nedzimba dzavo ngadzimbitwe nezita renyu. Pane vari pamupato wesarudzo vasina hokuno yakuno kumberi. Ivavo varangarirei pamucharangarira vari kuno. Nevamwe vari kunzwa vari mudzimba. Mumwe nemumwe atsika panzvimbo ino ane marwadzo neurwere hwaainawo ngaaporeswe nezita renyu Jesu. Ati patende jena riya ndakaona Mwari akandiitira zvakanaka. Tinokutendai. Chishamiso chenyu cheruponeso munomisa mutadzi kukwera mutadzi kuupenyu. Tibatsirewo nesu tataura kuvanhu venyu tigoponeswa nawo muzita raJesu. Amen. Baba wedu muzita raJesu, tinokutendai panguva ino. Mazvita Mwari, mazvita naMweya Mutsvene.
toda kukutendai panguva ino nokusimudza muchinjikwa wenyu. Kupfuura zvose zvamungatiitira, tipewo chipo chekutendeuka. Amen. Perekedzai mai avo pavanoenda kumba. Muperekedze nababa avo. Murangarire nomusikana nomukomana uyu. Amen. Vaperekedzei pane zvinovanetsa muupenyu. Nekuda kweshoko renyu rinotipa tariro, vachengetereiwo tariro. Mazvita enyu nokuti matinzwa. Muzita raJesu tinokunamatai. Amen. Amen. Ungasununguke muchitema iriposima mumaropa. Ungakurirere chitema iriposima muropa. Kune simba rinoshamisa muropa. Simba rinoshamisa mumaropa enyenye. Ungasununguke mukuchiwa iriposimba mumaropa. Muyapakalvari unochena iriposimba muropa. Kune simba rinoshamisa muropa. Kune simba rinoshamisa mumaropa enyenye. Unoda kucheneswa sechero iriposimba mumaropa. Mawara asambanero paro iriposimba muropa. Mune simba rinoshamisa muropa. Mune simba rinoshamisa mumaropa enyenye. Munodahere kumushangira iriposimba mumaropa. Unoda kuimba nekukuza iriposimba muropa. Mune simba rinoshamisa muropa enyenye. Mune simba rinoshamisa mumaropa enyenye. Mune simba rinoshamisa muropa enyenye. Mune simba rinoshamisa mumaropa enyenye. Mumaropa enyenye. Mumaropa enyenye. Ndinoonana tukumzimerakadzama. Jesu tenzi muponesi wakatifirayo. Timeironda riona iro rinondichenesa. Kuza tenziro chenesa. Kuza tenziro chenesa. Dawana upenyuta nyanzara parake. Jitema jese japera apapa timeyo. Timeiro nariwana iro rinondichenesa.
chenesa Ndamuganda itwa mucha Nembiri yedenga Nemoyo nengu chena Na Kristu mandiri Zine ironda riwana Iro rinondi chenesa Kuza tenziro chenesa Kuza tenziro chenesa Chisha misodzi zake Ropa rake pasi Muzi wenyi Jesu chete Wakati nunura Zine ironda riwana Iro rinondi chenesa Kuza tenziro chenesa Kuza tenziro chenesa Zine ironda riwana Iro rinondi chenesa Kuza tenziro chenesa Kuza tenziro chenesa Zine ironda riwana Iro rinondi chenesa